Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rachimakumi mairi nosere mumwedzi uno wagunyana. Nyasi wamunangarwa wamukirira kuvhundutsa nyika wachienda kopa masoja motika dzinosvika 102 wari kutoreketayo kutoti idzi motika ishoma pane dziri kuteera. Kwaitida kuunza motika dzinosvika 800 dzokupa mashefu masoja. Manduwe dzakaita kudirana maGD6 dziri kudirana manduwe mapurado matsvayai. Moti pakadare ipapapo unozoringira zvimwe kuribe kana chibodzi chinouya kubva ikoko. Tirikai tirambe takaringa kwaina munangarwa aiwa tikuda kutoti masoja akone kusenza zvisvinu achiita basa rekudzivirira nyika. Kwakanyangariwa unosaya manduwe kuti sei pazvinhu zvese motika basi aiwa motika wanotenga wakuru wenyika apa chazvanakira basi kundoti dzanzi aiwa ndodzo masoja asi dziri pasi peZimbabwe National Army, Zimbabwe Air Force zvichienda zvakadano. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Dai wangowapuwa dzawo kunzi dzawo ndo painetsa apa aiwa nyangwe wakamuka wagowa wese motikadzo dzinosara dziitohwa nowamwe. Rekai tigoona kuti zvinopera nekupi. Chinhu chanakidza wazhinji chinokuvhundutsa wamwe chikashamisa wamwe wanga wari beuringira kuti mukadzi waChiwenga achiri kubasa kumasoja anga akatopfekera uniform manduwe akatozara muuniform yache. Unobva waona nayawe kuti tikutambisiwa bhora paye zvekunyepewa zviya kuti kwai wari kuirana ba awo kawo. Unobva wanatsa kuona kuti wendo huno pakanyangariwa kunyangaritsa. Temba Muriswa pindira manduwe kana akaberekesiwa bhegi romari akaberekesiwa idi nokutoti zvaatotanda kuita ipapa toreketa kuti toda kuzvipedza zviri kuriitika zvokunzi kwai VP wari kuda kunetsa wamunangarwa kudidi kudi agototi Chiwenga ari kunyepera kunga arinowenga wori iye ari kuhwadziwa nekuti akanyimiwa mari naWikineri. Manduwe rekai tigoona kuti zvichasvika papi. Ari kuti iye Wikineri anga akatomuimbisa kuti achamupa zviuru 250,000 $250,000 pachirungu akazobva areka omupa. Ndo zvaakiita kuti anyanye kuita kusimudza musoro kudari kuti ichokwadi ichochi. Hino manduwe rekai tigoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Iye Temba Pokare akareketa akati Chiwenga kana uri munhu musvinu unoenga wori iwewe pedza kunetsa kwaita waChina omunye wari kuuya koshungurudza munyika medu muno. Pamukamwa papa rekai tigumira tione izvi tiri kuona zviri kubenhuka Pokare taakaenda kumwedzi wombudzi. Mwedzi wombudzi ndo unoitiwa zvese izvo zvika izvi zvokubisana pazvigaro zvizvi. Rekai tizvione manduwe nokutoti pakanyangariwa wendo huno. Heno manduwe dzikasarira pfutidzo kwai UZ iri kuronga chidzidzo chakanzi Trababras dzokerai mabhunu lecture. Idina yawe isusu munyika medu aiwa kana iko kutukiwa chaiko takatukiwa newakapfa idi. Dai ari mupenyu atombwatsitsi atirekerera wakomana nokuti izvi zvinoita kunyangadza chaiko. Tinonyarira kupi manduwe padande mutande papa vanhu vachiringa vachiona mashura akadando kana iko aiwaba. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti vanoipedza sei nyaya yacho. Kwai izvezvi kusvipisiwa kodhamu roChiwero manduwe kwaita kunyangariwa. Shiri dziri kupfa, howe dziri kupfa, zvese zviri kunetsa. Apa ana mafishibonga wari kundoramba wachienda basi kochera wachiti tiri kuraura howe imomo. Wakomana gongwarirai kupfa mukandotenga kwese howedzo. Panoita kunyangadza, panonyangadza chaiko. Rekai tirambe takazviringa. Kwaino wamwe wari makanzura muguta reHarare wari kuhwadziwa fani nourongwa huda kuitiwa hwokuti kunotambirwa mutambo wegorofu kuOshowood
kwanzi kuda kubisiwa, kuchekiwe, kuisiwe dzimba. Wakuru waye watanda kuti waende kunana Pomona kwakazara koko. Aiwa vari kuda imomo makanaka imomo ndomaoda. Unobva waona idina yawe kuti takaita kunyangariwa vanhu wawa. Wanoita unhu hwapfene chaiwo. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti vachazvikunda chere kana kuti zvichatoda kuendesiwa kumataraudzi mhosva. Tinenge tichikunyepai. Kumwe kuita kwanakidza vamwe kuchihwadza vamwe pokare. Wano mapata anopikisa fadzai maherere charutoni hwende wakomana warita kuita kung'arana mandiwe kuita kumarana unge kukatsi wakomana dande mutande riri. Rekai tigoona rimwe zuva tichaita kunyepiwa zvimwe zvichaita kuvhundutsa vanhu vese kuti asi munondoziva kuti ipapa mukaona paita kudandika panenge pane zvikuru zviripo zviri kuwanziwa zviri kuikiwa ipapa. Rekai tione kuti vanozviika kusvikira kupi, nokutoti zvakanzi naYahwe zvese zvichabuda pachena. Zvizvi zvichabuda pachena, makuno yano chaiwo. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuti zvinopera sei. Majairosi agobudisa tsamba yakanyoriwa FIU wariwo RBZ wanga vari kureketa kuti takaita musangano naiye kawikineri paakareketa paya kuti ndikuda mari mamiliyoni 20 ekuti nditore iri musvo mhandiwe ndiite zvandinoda ndibhadhare wani. Asi akaramba kuwaratidza kuti basa randakapuwa nehurumende ndoriri, mari dzacho ndodzidzi. Makambani acho ari 3 mhandiwe. Saka kuti zvakazopera sei paribe ari kunyatsoziva ipapa kuti akazobvumiwa chere kana kuti akarambidziwa. Nokutoti kana akabvumiwa pasi rese chairo zvati zvamboitika izvozvo kuti munhu mubodzi ano makambani 3 aribe kana hofisi dzinozikana anotonzi ari kutora mari. Iwe pakaita kuomapo. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupi. Tinenge tichikunyepai. Kwaye kuno umwe mufana weZANU-PF anonzi Bruce Masomere apfa akagwarashiwa notsaona yomugwagwa achienda kumasvingo. Tsaona dziya dzatanda pokare mhandiwe kugwarasha vanhu, kugwarasha. Unobva wanatsa kuona naYahwe kuti pakanyangariwa. Asi rekai tirambe takaringa ipapo. ZRP yatiyo yasunga wafana wairi wari kunzi wakabhinya mumwe mubvana wachiburika hawo wachizvitora vhidhiyo. Rekai tione kuti ichaperera papi nyaya yacho. Tinenge tichikunyepai kuti zvinhu zvakapera sei. Kwaye wafanawo nomubvanayu wese kopachikoro chomasasi. Paribe chizvino apa. Rekai tirambe takaringa kuona. Kumwe kuita kunohwadza kuri kuitiwa munyika medu kuri kuratidza pachena kutoti vanhu ZANU-PF chavanondoita kumora mhandiwe waribe kana pfungwa dzokuti nyika ibudirire. Kureketa kuno gurukota rinoringa nozvo kubudirira kudunhu rekumaNicaland aagoreketa achinyora tsamba mhandiweyo pabepa rehurumende achinyora tsamba mhandiwe kuti musangano weZANU-PF wakaita chibvumirano chokuti vanhu vanoita zvokuchera makambani anocherachera zvicheriwa pasipa anofanira kubisa zviuru 3 pakambani kuti konferensi yawo iri kutanda mwedzi uri kuuya ibudirire. Mhandiwe ukaona zvadari kuti gurukota rehurumende rinonyora tsamba richidhimanda, kwete kukumbira bakudhimanda mari yokuti ipiwo ZANU-PF, paribe chizvino apa. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Asi kana munhu ari munhu anofunga zvisvino anonzero, aiwa anogara ahwadziwa kare chaiko, nokutoti makambani zvekuti aite mari akufunga kuti zviuru 3 zvomari kuAmerica kundopa hawo ZANU-PF. Ende anenge areka ipapa atomakirirwa unotorehwa mugodhiyo. Idina yawe dai tasununguwa idi zvipere izvi. Kuno vamwe wasekuru wana makore 3 vari kunzi ipapa wajiwa nonyaya yawangu akaenda kudare kuti wakachaiwa nomotika mugwagwa unoenda kuChirundu. Kuno wangu wati ndiri kuda 100 ozviuru zvokwaMareko America
Dare rikati unonyepa iwe, ndiwo wakakonzeresa kuti uchaiwe nemotika, kundoburika hako kungomera unge munhu ari kunge howa uri kundomera uchibva wachaiwa nemotika imhosva yako. Rikaiti paone ipapo kuti panopera sei nekuti pakanyangariwa. Mitambo yebhora yakatambiwa noZuro Highlanders noZPC. Wakandoita kabodzi. Kepe yaFaraj Rosenpf yakajiwa noDynamos nokabodzi. Ikajiwa pokaro noEmos. Zvokuti wafanira kubheja wakabheja idi zvisvino nokabodzi. Hino kuti triangle nosimba bhora nei waribe kutamba. Kaiti goramba takaringa. Apa toringa dzirikitika pasi rese. Pari kupisa mandiwe muSouth Africa mumu inonzi SIU inoringa zvowanhu vanoba mari huru. Yaburika ikati wakomana chipatara chotembisa. Kwaitaiti chipatara chichi chiri kuhwadza. Hwendo huno taboya kuti kuno wanhu makambani matatu akaita kuita kumora mandiwe kumora mabhiriyoni mairi omari muSouth Africa. Idina yawe kumora kotima chaiko kuribeka natsitsi. Apa munhu anomora kudari iye anodaba kuenda kuchipatara icho zvanenge achienda kuzvipatara zvomari. Wakomana ididai yawo wayamura vanhu wawa zvipere izvi. Kambani yeMTN yagonzi iyo muAfrica mese ndiyo kambani imwe yapiwa basa rekutengesa Starlink. Wanaka wanota. Tikaiti one kuti zvinoperera papi toti makorokoto. Namibia ipapa wakomana kwai kuvhundutsiwa nomwoto uri kuda kugwarashe kuEtosha kunochengetiwa mhuka uko. Wakomana hino kuti wachazvikunda chere kwatoendesiwa zvikopokopo mandiwe nomasoja chaiwo kuti aende kodzimura mwoto. Ndokukona kuribe hondo kaanga waite zvokudzimura mwoto ndokuti zvitekaire zvezvino. Nyika yeBotswana kwai yatomirira ipapa kuti waronge zvisvinu kuti woita sei pakutengesera vanhu kuita zvizvawo zvomuBotswana. Anenge auya nomari yache obva apuwa kunzi waachizvawo chomuBotswana otopuwa chitupa nopasipoti. Tikaiti tione kuti vanozviita sei, vanoperera papi. Nokuti kwai upfumi hweBotswana huri pakanyangaritsa hwendo huno. Tikaiti tione kuti vanozvikona chere. KuLesotho kwai bhangi reikweyo, bhangi ronyika ikweyo ragotoburika rikati wakomana gongwarirai kupuwa mabhengi asingazikanei muLesotho. FNB, Standard Bank, Nedbank pokare bhangi roposvo ndo ega mabhangi aripo anofanira kuseenzesiwa nevanhu. Apo pakanyangaritsa pano nyaya rikaiti rambe takaparinga kuti panopera sei. Avo vari kuenda kuSouth Sudan kwai ipapa akamisiwa basa anoteedzera mutungamiri wenyika nevamwe vanomwe wagonzi aiwa waitiwa ari Ben Menashe uya wakaitira tsvangirai kuti tirizeni ndo zvaitiwa ipapa. Rikaiti goona kuti zvinopera sei, zvinenge zviri kuenda nokupi, nekuti pakaita kunyangaritsa. Apa izvezvi tikaringa Romelu Lukaku asiwa nabambo wache zvinorwadza idi. Roger Lukaku akambotambira kuDRC ari mutambi webhora tikuti ngaazorore murugare. Bafana yanziyo yakaseenzesa munhu asingabvumiwe kunge achiseenza kutamba bhora kunoyabisiwa zvibodziwa zvitatu ikabisiwa pokare magobhora matatu. Pakanyangarapo pakanyangaritsa rikaitione mhandiwe kuti zvinoperera kupi izvozvi. Waenda nochikepe choflotila wari kufara wanzi noteki taakupai chimwe pokare chokuperekedzai. Imi ndokutanda kohondo kawo nokuti pano Turkey pano Italy pano Spain. Mirai moni waiziyaire wakandovhundutsira ipapapa wari kubenhutsawo America yobva yapindira izvo choputika. Heno rikaiti goramba takaringa kureketa zviri kuitika basi. Kugumisira China yati mumwe akamboita gurukota rozvokurima nokumaruwa Tang Renjian akutongerwa kupfa mumashure memakore mairi. Akatambira mari yochimanja mubudu yozvuru yomamiliyoni 37 million US dollars pachirungu. Kuno achagwarashiwa apo
Rekai tirambe zvedu takaparinga kuona kuti inoperera kupi. Dai kuri kuAfrica anoabva atoitiwa ndiye mutungamiri wenyika, panobva pahwadza ipapo. Rekai tione mhando yekuti ichapera sei. Asi kwanyasi aiwa tagumira pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhau.